Zino Simba. Ngati nyarare yuko asikuzivisisa kuti chaitaimba kuti iparare chii murumongo akatora mumwe mukadzi sakutora kwakaita mumwe mukadzi ina hachandiona unge kumba kwangu haachapinda hembe dzake dzese akatakura akaendesa kumukadzi wake mudiki mabhepe evana vangu akatakura akaendesa kumukadzi mudiki takatenga stendi tiri tese mukadzi mudiki asati asvika ndobvatora mapepa acho ndobvaendesa kuti mukadzi mudiki pamapepa aya hapana kana zita rangu mapepa a ndestendi hapana zita renyu hapana zita rangu pane mazita evana nerake ataura pamusoro da pane zvavataura ndoda kuti ndezvekujekedza vatauri vavaita kuti pavanenge vasina kunzwisisa mutibatsira shuwa ndakaroora mudzimai ichokwadi hembe dzangu dzavari kutaura kuti ndakatora mumba muchisina manyero asi chinhu chiripo chete pahembe idzodzo ndechekuti adzimai vangu vakava kuramba kuwacha washeni yangu saka vakaita taimi yekundirongedzera bhegi vakanditende munowachirwa naamaini varipo pamusha ipapo ngaziwachirwa inaamaini zvakatora kutanga kundinetsa nekushaya hembe dzekupfeka shuwa ndakatora hembe dziya dziya ndakati maini ndiwachirewo hembe idzi vawacha hembe adzimai vangu vakazova netaimi yavakazoenda palaini kuyanura hembe dziya dziya dzangu inini dzamainini dzanga dziri papo dziya dziya vachikanda pasi mumadhara dziedze ndobva wazviwa ndobva wadzotsera kumba kwavo ndo chimiro chepahembe ava zvavakatora bhegi vachitora maizva vachisa bhegi wakaita sei ibhegi waramwezidzaona namai chii chawakaita chandakaita ndakatora hembe dziya dziya ndikadzipamainindikadzindowachiriwo hembe saka waifunga kuti kunotaura maini kuti wacha hembe vaipedza muti ndakafunga kuti sekunge vatonditi aingowachirwa namai ndakafungidza kuda kuzorora dare chitibatsira wakapatadza iweyo chawaifanira kuita kutsvaga mbuka waifanira kushedza panyaya ndo zvaitwa naamai kana kuenda kumatete atete adzimai vangu vabvisa hembe vachiongedzera bhegi ozvauta atete vanodii aishedza inewo igaiswa basa chipari hazvina kutanga nhasi takaberekwa tikazvaona zviri asi kupinda kwazviri ndokunorwadza hazvina kuchipa kupinda kuchipari saka kana munhu akupinda kuchipari anga kubatsirwa kupinda muchinhu chitsva chaanga asingatarisiri mazvese saka ndopatete akuti ana asekuru ana atete ndivo vanhu vanofanira kunge vachita nyaya dziri kudzodza but ndiri kuti nini apo ipapapo ndofunga kana kuda kubatsirika handei pamwe amai tauya ndakavataura vakatora mbuya vavo
mbuya vedu nezvikumba zvavo ndikati gogo ndochimiro chaapamba pangu panapa but kuda kukumbira sori mudzimai wangu pachiitikweni ndakavapa 300 vakatambira ko hembe dzakazenge dzakurambirirwe kwacho kubvunza baba vanhu vamai matauriro avaita vatizvo murume wangu akaura mukadzi wechipiri kana mumba mangu hachapinda ichokwadi here ipapo ndoda kuti nditaure chokwadi redati mumba madzimai vangu apa ndinopinda endadzimai vangu andinovada zvakaita kana mukadzi achiti handichapindirwa mumba chodaiyo metisakataura vari kukurera nema mainini amani kutaurikana nasisa yangu kana amai achitaura kuti baba havachapinda akura kuti hauchaita zvawaita mazivese kuti abudena nokuti mukadzi kana abva kusawaura anenge ndipode ichinyarudzana naye saka waita pabudena wera bondichangamire nadzimai vangu avaya tinotoita mudzimai wenyu akakurongedzera bhegi rehembe hamuna kuzwa makatambira bhegi ndobva maenda kuwachikwa kwamaini ndizvo nhasi akuti andishada maakubvunza kuti ndinoda kuziva zvikonzero sei musina kubvunza zvikonzero zvokuti sei wandisira mbasha mbhegi kuti ndiende kowachikwa kunze kuti wachiwira zvikonzero ndakabvunza ndakatobvunza zvikonzero ndakatobvunza ndokubva ndanzi aiwa handiti taimbowachawo here iwo vasipo asi mamba wangu ndambodzoka kuna amai nai mamai imi makabhadharwa kaini $300 inhema here kwemishanje dzenyu sei dzanza akuzvisvika pakuvhurika sezvamaiita zvekuyananura hembe mutariro hembe dzamai inoya mabhadharirwa vaya muchisa pasi mata mati kose mama akuramba kuwachiremura kuti mama akuratidza kuti dzaashanje dzasi makabhadhara iye ndiyakatotakura hembe dzake pakutanga akadzitakura dziri bhegi pachitundo paatodzisa mudhishi ndobva atakura nedhishi rangu ndobva ndakari pameni ndakarongedzerwa mubhegi pekutanga ndokubva vayanura hembe dziya dziya vachidzoka nadzo kumbo vakatoita kakunetsa ndikazoti nomaininisa alaini ipapo ndopavakadzoka nadzo kumba kwavo ndobva ndasvika pakuwati amainini sori ine hembe dzenyu dzakandwa pasi regai cheta mukana wekuti nditaure asiwo nenguva here wakatora vakadzi vako uchivagadzika apa semagariro amakaita ichivaudza kuti taachinhwani panapa ipapo changamire ndakapasvika pekutanga chakatanga kutovabhadhara adzimai vangu ichida kunzwisisa kuti vanga vachinditambira chechipiri ndikapinda mumaintroduction iwaya ndikatorana mukoma vangu ana atete vanga varipoisana maikuru ndakasanganisa adzimai vangu apa naamainini chinhu chakaitika ipapo ndi pakati pokuti ndinge tichizivana adzimai vangu vakabva vasumuka tichiendemo ndobva vatanga kubuda panze vachipinda vachibuda vachipinda kupedzisira vaenda kumubata amainini vai madhiredzi vako vasvika mumba mamaikuru pamusoro ichangamira ini ndaifunga kuti hama yavo daivanyatsobudira pachena vakataura muchidimbu kuti handipindirwe mumba kusapindirwa mumba kunogona kuve kwe2 days
ende kusapindirwa mumba. Imweni yenguva pane zvigumburwa zviripo ngavataure mazuva asina kupinda murume mumba iye agone kuarangarira. Nokuti vakangoti chete handichapindirwa mumba tizoti zvakatanga rini kusapindirwa mumba. Vachinoona mukadzi wake mumba mangu anongouya zvematumezi kana ane chaari kuda kutora kana kuisa mafoni pachaji kuti zvekuti anorara mumba mangu anorara mukadzi. Kuimimi mune hama yenyu here? Mubvunzo wangu wechipiri kuna hama iwavo uri kuti pakupirwa kwamakaitwa mari yekukumbirwa ruregero ndimi here makanga maichacha kana kuti murume wenyu ndiye akakumbira ruregero kwamuka? Handisini ndakanga ndaichacha. Ya izvozvo ndazvitsvagira nyaya yekuti amai avo pfungwa dzavo havana kugamuchira chipari. Vari kugara zvavo kana kuti vakakumbirwa zvaruregero ivo havana kugamuchira ruregero vakakumbirwa nemurume. Murume wemukadzi wake ari kumuri haana kuchajwa kuti akumbire ruregero mudzimai wake. Saka mukadzi haana kutambira nyaya yekuti pauya mumwe mukadzi. Asi iyo zvinyaya yakutaura kupindirwa mumba ndikuona sekuti chibatiso chete chekukireta kuti zvavari kuda zvizadzise havana kutambira chipari. Murume wemukadzi wake anoonera anozotaura chipari muchitendere Chipari ndakachigamuchira. amai avazokuzokutika saka nhasi murume achiri kudai ada kugadzisa maakatadza nemokumati maakatadza matutikadzese nemokumati Akamira anenyepa nokuti magariro ari kuita nemakore mangana 10 years. makamborovana atozvitanga paarora mukadzi wake. chimwe chinhu chisakuenderera mberi kusangana kudai ngatigadzisei nyaya ichinyoro kudai ine handibhilivhi kuti mwari ungadai achida kuti wakachina kutozona ndiyakumisa chinhu indomosukudze kunyangirana aiwa kuti hapasirinyangiranwa aaaaaaipo kada kuti asiaanyangirana ngativei tichiita nyaya dzino tiziva kuti kugadzirisa matara aimadzimamba asingwa kuti saka tiesherei kuno kutumbikero hakuchatumbika tinorambe mudzimba tiudze pamati pagadzisire mukomanda ukazi unomuda here sure ndosaka akabvisa munhu ndobvanda kudorayame ndosaka akabvisa mombe ende haana kubvunza ti mari aakubvisa mombe itatirani izvozvo makaisa kumari yedu makaishandisa muchitendera chipari ndachitaura kuda kugadzirisa ndatora zvamataura uyu murume uyu nekonfidence angataura ngavataura ndakudamba musuku ari kupinda umwe ari kupinda asingazorara kusvika makuseni kwavari manje haana kupinda nokuti akudza kunopedzisa upe kunai ipapo manje haana kupinda mukuona maya kana vatitira chipari ndakaenda kuramba kwawanetaurera saka unosvika kubayiwa nepanga ukarara nokuti hausikuzanikumbia kana kumundirwa chaiko zvese ndikukufungidzira nokuti amai hatisokona kuisa mubvunzo yakawanda mambo akuisa mubvunzo yakawanda avasi pamusoro yemambo kuti kundotaura indii chakachiona kuti sezvo imba ida kuti vako zvakanaka mambo achida mukadzi wake wechipiri uya wobva wataura amai kana riri svondo kuti svondo rinori baba manje yatiri kutanga vari kutanga vari kuamai guru rinouya kana kuri kuamai nhii kana kuti uri kuziva kuti uchaupa mazuva mangani ubhalansi bhozi ndiri kuona kuti iye murume anoratidza kuti ane mumoto kuti amai anogona kumuchienda kumba kwachipi asi amai nini vavafuta chimuta kuti panapa ndiri kuda kuti uzokurumidza kuita sei kudzoka saka chipari choda kuti chiananiswa mwari apa kuti vazive kuti murume uyu ndowani pamwe amai nini vasati vazvitambira kuti tiri vaini ariparirei arikuramba achimbira chipa chimuta chimhangoana ndokumba ndauya namukoma wangu taura ite kana ichiita nyaya dzechipari usazotora munhu asina chipari kuti ataure nyaya ya unongoropeni chipari chino chipari
Fano kutsvaga vanhu vezvipara kuti ndo vanhu vari mazviri ukamutora munhu asina chipara ndozvatogara chiudza izvi azviite saka chiwewo kana waona chipara inotsvaga ndimukoma here kana ndisekuru here vanacho unoona kuti chipari chako chinowanisa nokuti munhu agara kugara nemhuri dzakaita sekawanda asi ukaita mutambiro wekuti unoendawo zvake kuna anowanda tikakuudza kuti hazviite saka chavakika ipababa tinokumbirawo kuti baba ivo vanga vajekese panyaya yemapepa yaye kuti hembe vakatendera kuti dzakaenda ko mapepa yestendi yaye akazoenda kunokuda kwamaini ya ipapo indawo yokuti madzimai aoneka kunetsana ikaka mukati memba vakaita time yavakabuda vakamboenda kuharare kune mukoma wavo kwamakasara musina munhu vakashaya zvinhu zvakashaya mumba vakamboenda kumusha kudarweni ndobva ndasvika pakuona kuti no izvi zvinhu zvinenge zvakatikoshera mumba ndakasvika pakuzvishaya hazviite zvakanaka ndakabva ndatora mapepers aya ndakaenda nawo kuofisi kwatobhadhara mari tikubva zvokubhadhara mari zvekanzatu zviya kubhadhara steni ndobva ndatora mapepa aya ndobva ndaenda ndati shamwari mufaira rangu riya ndanchikumbira kuti umbondichengetesawo muofisi yandiri kutaura ndakatotora adzimai vanga ndikatoenda navo mushure monge ndatobhadhara chistendi yaya yandiitana tikati adzimai muno ndo matobhadhara mari yedu ndomandakaenda kuaa aiwa vakatengewa revezi asati asvika pasteji iyoyo amai ndimakwira dare ndimakwira dare ndobatsirwa pake kuti imba yenyu pake Martin, taurisai kuenda kuharare amai akurambise murume nokuti kana mukaenda kuharare muchifunza kuti ndikanoona zvimwe kuharare mavaparadza chamagamira 10 years nogona kuzvirusa imi dzokai patiri kutaura tione kuti icho chamukumbonyanyo kutadzirwa nomurume uri chii tochigadzirisa kana pazowanika futi zvinhu aiwa takupai mukana murume uyo anenge ataurwa zvokunyeka kunyaya yezvishaya akamisa difensi achichishubhadhara sendi makapedza kubhadhara musamuze fokasi darike ratopo ndorenyu ratopo makaudza fokasi tozotekakunda tisistem ine chipedi azvibude indiri kuudza kuti sendi is being honest akuti sendi riko madzimai ndokwatoka kumana manike kupasaipanamai kana imakatendera kari patinene kubarobindura saka ndonya here yakutomutunomakata marohore tingatigadzise problem iri pape you're not used to grow up sure you fana kubhadharo tokubhadharisa kuroa ivaenese tokubhadhara mukati pane problem iri pape vakatiti zvoniiwo kana usingadi kukwira nemukadzi mudiki pana havagari nemunhu akadaro iwe singapanoa kwema musi kuda kukwira nemukadzi mudiki here inini hana kurorera ini mukadzi vakakazvioa ati makabhadharwa here naimai hongu ndakabhadharwa but ari kundishungurudza makabhadharwa muwirirano nemukadzi waatora barika varume ngaitonatane barika rinakidzi arore ronakidza munhu aroora saka poindi yake isitekera isi tiri kutonga nyaya hatiri kupinda mubvudzi dzedu aya barika ronakidza inini ariita ngasaitiwa rese mukadzi ari kugara kuti izvezvizvi iwo kumba kwangu kuma kwako iwewe
kwakwewe une problem yamaikamutomopeka ini ndakatobva kumba kwedu last week, kumba kwangu kwacho last week. Handiti hanzi pana baba gara nemunhu akadaro, unenge uchigara pamba pani kana usingade kukwira nevanhu. Maari ichienda kumusha kwenyu kudharweni, unotaura nyaya yako kudharweni kumusha kwawabereki vako. Ndobva ndaenda ndobva afonderwa nasekuru vako kunzi uya kunotitaure nyaya yako. Zvakadziko kwanhuwe nekuti makatondikwirira dare kudhara. Saka tinosangana kudare musoisana. Ndobva aramba kuuya. Saka izvo ndokwandatobva nekuti iye akatonditi endai kugoendai ukazinomubereka ndakada pamusungwa aiwa kusungwa zviri kuti muurayiwa sei wakaramba kuti washedzwa mwana akakodzera weziramba kutaura kuti zvawakanaura nasekuru ndo vanhu vakakodzera panyanzi dare rinogona kuti nhasi mangwana tiganina vane simba racho pamusoro ine dare ndakafundika kuenda kumaundaru zvandakaita panyaya yangu iyi ndakasamonwa pasamoni rokunzi wasungwa nadzimai vako nechikonzero chokuti vari kutoda kutondibudire pachena kuti murume achiri kundidai. Pamusoro paizvozvo vanzi asekuru vako atezvara vako vacho vakukwirira dare vati tikuda pfuma yangu. Saka ndakabva ndati ndingakudzisaridza nyaya idzodzo idzi nyaya idzi tinoda nyaya nesi asi senyaya yekutanga vanogadzisana notibatsira bose uyu atone nemaizidho ekuti mukadzi akuti ndinakuzavi kuti utaura nanomba mukadzi wamatoasi nokuti vanhu vakutoda zvinhu zvavakapfuma saka totodza kwachibva zvatikuda isu kuti vanhu vagare vese mudzima plus mambo yakutofurirwa noti atezvara varubvazatobva benefit vati pamusoro redare vava vari pano nhasi vari kutaura kuti inini muzukuru pandai kushedza pari handina kuziva kuti inini kune samoni rokuti ndakusunga repfuma sakataura nyaya yepfumbirosiyana vati ndo chinhu manje chakaita kuti inini ndichitaura navo vachinditi uya kuno ndakati asekuru zvamakaona kuti zvakanaka kuti mundigadzirise owai makabva manga matondiita musungwa wenyu kutoti mukuda pfuma yenyu kudaro chete kuzvitaura uri pamba pavo haufanirwi kuzvitaura uri kuno unonzwikwa sei saidi rako mukadzi chemo mukadzi kana atizi mukadzi haane kudawanekisina umutero zvokuti anoenda kunotaura saidi rake achizvigadziridza achinyangadza kuwewo iwo mhanya unotaura saidi rako pamunganzwikwe vanhu vanenge vari ikwepo zvaaritaura nasizvo ndingadai zvakasipabva kuviri nasekuru ritaura taiwa muzukuru samoni handakupita sei handina kukunyo handina kutaura nezvazvo ndingadai ndasikusiya nechinhuhwani saka ipapo mwanangu wakaita mukonyo sasonza kumusoro wakaita mukonyo kuti wakaignora zvakataurwa nasekuru vakuaita vari ivo vawazosangana navo nhasi pamambo ndingadai nyaya iyo makatoitaura kuri kudharo wedu pamwe ingadai makatobatanidzwa musina kuzoya nhasi zataurwa naabushu kuti nhasi imene musinopinda mudare rinoro kamambo kushu chinotanga uyu mukomana yaraiti chinototanga uyu chaitanga uyu aifana kuti asekuru ataita kushedza uyu kudharweni asati aita zvemasamoni masamoni aifana kuzouya uyu ashedwa kudharweni vatanga vagara pasi dare remusha nderunotanga saka vangori raiti waimire bhozongowa musungwa waimire kuzomudarira mamuti zviripo izvozvo zviwa zvinobuda saizvo vatiri kuti isusu vanhu vakudharweni hatisi shumba vanhu vanototaurwa navo uyu kuti vanhu vaite shungu dzokuda kukwira dare ati mazwi aitaura ukonda kuzvi saka akakurumidza kunzwikwa sidereki navabereki vake tikuti iwewe ndaiko kwatezva ozvikonzwa saidi rako iwonzwikwawo regai titi zvakakanganisika asi tiri kuti semadzimambo semadzishe ndaona hapana zvikonzero zvinobatika zvinoita kuti musha uparare hapana zvikonzero chaizvo zvinobatika asi ndaona sekuti igadzirika riripa rakonzeresa asi zvinogadzirisika zvinezvi saka ndaifunga kuti amai dai mambodzokera musha wenyu zvambotaura makurukuta zvekuti panozotsvaga vanhu vane ruzivo nevanhu vane bani zvinotokubatsira izvini izvozvo kana deme munotoona kuti ndabatsirika padambudziko randandinaro makamusuzika moyo asi zvinhu izvo zvakaitwa ndaona imba yenyu ichimira zvakanaka
ndaikumbira kuti amambodzokera mamboteerera kutaura makurukota zvine basi rati imberi inomira ndokuona pamubambo nyangwe imimo kana ivo vanhu vachitambawo nevanhu vakabarikwawo amai manga mawanda kuramba murume mati mimi haazi makazvimo mambo vati ai sidhwa ina kuti akaita mbisi yakakauchika zvati ngakaende patrial handizozvo kaenda patrial vakadzoka kakunzi aka 515 patikanga mbisi kamwe vakapuwa chi zvinhu zvese zvinotanga zviri pamatrial iyi ndakupaiwa amai endai munodzidzana zvakanaka pamukadzidzana mamuri 2 ezvino mavangani mavatatu garai pasi barika munodhifainwa zviri kufamba sei gari ndinotogadzika zvinhu zvakanaka ndazwa maexpect akuti aidzidza kune vana ari kudhara asi hazvizoreva kuti ine handigoni kupa zano nokuti ndinenge ndine hwana aiwa zvisizvo unotoro panga zano iwewo nechi une rako amaidzoreku mari yenyamashandisa zuva ranhasi munodzoka zvikudare kana tisina kunogara zvakanaka munodzoka kuti mambo we tayakureview inini zvina zvakuita sei zvamira zvakanaka tutangireka pari zvino dzokerai kumba mambo adii violence isai mbudzi yake yaanopa amai yaanopa madzimai ake kuti amirishonga mambo isimirishonga atiidezvo ambudzi chete ndohuku yepanapa kati akuhuku taakuna namanyanga ndinoparisa huku $10 naine ndimanyanga zvazvembudzi dzako kana wabvawo kuno kumadzimai wafamba nawo ndokwaunono amachideu ndida kuona kuti munosumuka sei ati zvaro ari vanhu imba iyi yakanaka zvisingaiti hazvina mambo chibatana nomukadzi wangu batanai chiendai kumba ndida kuona kuti uchabuda sei pano ndopandikamira dai akuda kuona makukoti ndida kuona kuti unobuda sei nemudzimai wako endai kumba mama shangamiri uyu murume uyu asati asimuka pamaifanirwa kumupa mazwi chaiwo nekuti akaedzwa nemukadzi wake nyaya yekutakudzwa hembe kunzi pamainini yaiva nyaya yekusetwa kuti uchiri nerudo neneri kuvaroora mainini uyu murume uyu aifanirwa kuti zvimwe zvaanoedzwa nemukadzi wake iye achiziva kuti uyo achiri mukadzi wake ngaazvirambe nokuti mukadzi wake achamuti mumwe musi ndakatsama enda unorara kumukadzi wako uyo akabuda akaenda kutaura kuti murume uyo anenge akundika barika uyo atoziva kuti handichadiwa uyo akapirwa hembe kunzi enda unowachirwa namainini uyo amutaurira kuti kuroora kwawakaita maybe handichakodzera kuwacha endesawo uyo anobva azvitendera saka kumwe kwacho kakuedzwa chete kaari kuitwa kuti aonekwe kunzi achirimwe here mandiri asi mukadzi uyo haangatadzika kuwacha hembe anganete nekuti pazuva yamainini ari kuedzwa saka iye mukuedzwa kwacho ari kukundika kuziva kuti ndo pari kuedza mukadzi uyo nerudo kuti ndichirimo here mupfungwa dzako ngaende agadzirise zvinhu izvozvo maseka munozake kanotoa uchimudzeka kana kakati ungamukeni ngatize kuti zikandorara kumoto rara uri mukati nyimo ndozva wakahanda tora mukadzi wako uenda maita basa tezvako batanana nomukadzi wako muwe pasi ifume kudai mudzimai wako ndanga ndikuda kuti ndibatsirikewo yakupa kuti nyaya ifambe zvakanaka yakabhadhara nyaya ndichida kubvunza changano ndikuti ndakasungwa nenhate zvavo asi izvezvi baba vari panapa
madzimambo akagara panamba kubuda anokuza tora adzimai vako uye isusu vatapa mukusa wedu vatataura zvinzwa adzimai vedu kuti tichisunga tonenzina yavo For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.